Mujonga, Mujonga, somebody go and run a name. And then I'm prepared for people to hate me, but I will let the truth out. Mushonga, this is why the reason you see them, they don't tuck in their shit. Mane Mushonga wanu po wapa ring. Mane Mushonga wanu po wapa mabelt. Mane sunza wanu sungirira mahari. Chimuko wacho wanu kwa ifana kurara ni wakati. Look at them all. Papa ningaba duwanu wakati wangati, papa ningaita chakati, papa ningaita chakati. All this shrine. Dozimo zinobedzera, zinobedzera zano. Mimishonga. Pezo takaona yachipesuka pesuka mapostori ndoma mwanda kurwa one data senja wamisa one line jwa roma mbama mbama kumeso fungwa dzava dzitori mushi. How can a church declare to its own people that you must vote a certain political party which is not doing anything good for them? Takaona mungomoni kamuchango achiimba kusanyara akaisa sikavheza ane kumapostori anoenda kune vakapusa. Ukanobata pamapostori acho aimba pasoo kuti mbondinyorerawo panoti panoti sadza zvapo havagoni. And much of them and most of them havatorina kana zvitupa. Vana vadiki vari kurogwa vasina kupedza kana chikoro vasingagona kunyora zita rake. Kana unyora panoti murume waanga avete nayo machira hapagoni. Ndokunoindiwa ikoko so nemaclowns vanozvita vakangwara nekusanyara. Nekusanyara. Hakuna munhu ane nhamo inopisa muno muZimbabwe kana munyika semapostori. Kungopfeka gemenzi muguvhururu kudai. Mugwada mukati unenge wakaita kunge chipianiso. Kudai tambosodze mugwada chivhara ngosi. Asi ndokunomanya maclowns ezano ikoko kunoshamatata vachimba iwo ugoona wakati murume. Murume muchiti kutu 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 kutu. Richiita kunge danga renyati. Unoonera nemagreen bombo kuti ngo akamhara mimiti yakamirira mapostori ari pamasowe. Iri miromo inenge ichinowa kuti kutu. Asi ndokunoenda vanhu vari muhurumende kune vakapusa. Zani yakutsvaga vanhu vakapusa nevekumbunyikidza. Not to clever people. Mushonga iwoyo nemushonga yemidano nemiho vaizvipiwa kunigakiri kumapostori iko ndokwavanopiwa ndokumashiraini. Ndokune uchinzi miurayai isitorina matavaurayai motiunzira zvitiyetiye kunongu nezvikangamwa hamba zvavafana tokugadzirirai mushonga vhela vahleke kana suka uhambe nogadzirwa mumapostori mashirai naye manyanga dziri mumagemhenzi dziya kuya zvinogatsuri pamaronderapo ano mwandoro achidhakwa nevakadzi vevanhu achivata nevana vake pamaronderapo anodzigatsiriwe ane mbiri. Ndinoda uyu president wepanigakirano dzanopa Rwanda akavharisa mashiraini osi kati only and only I want someone anoita church anengane degree theology. All these fools are not called by God. Tarisai mufambiro wavo. Tarisai mufambiro wavo. Jesus akafamba pano inonyika papa nenhongora mutsiba dzevakadzi mandombazana. Madzikombi mama anga nezvidza zvikuru kudai. Zvechita kunge Brahman rapoya mupurazi yemurungu. Hatina kumbonzwa kuti Jesu akazobata vari makwenzi anga achipomegwa mhosva yekuti wazondibata chakati. Ko ivava vanoti vanohwa mweya ava. Vanoti vanohwa mweya. Mwando wavanohwa uyo hapana chamwari pa. I will challenge them today. Hapana chamwari mapostori. Mese hapana mwari wamunohwa imi. Kusarohwa kwamunoita. Dengwa, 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 mchina kumashirain. Jino puzira wano mazai kumagaro. Nonsense.